My name is MDUDHUZI BHEBHE. I'm a boy aged 21. And I live in Temere, Mashava. And I'm the part of the Fireside Story Workshop. Actually, ngati sona ngakadzidziswa kuti story yako unonyora sei. Hachina kuva hacho chinhu chakagozha ku create a story kwandiri nini. Hazvina kundigozhera. But chinhu chingatigozhei kumira pamberi pevanhu chipicha your story. Cause unenge usingazivi kuti vanhu vachazvigamuchira sei. Kuti hauzivi kuti vanhu vanenge vachibata story yako sei, vanenge vachinzwa sei. Nekuti dzimwe nguva matauriro aunenge uchiita story yako asiwo manzwiro ainoitwa navanhu. Kushanda takawanda kwatakaita kwakandiyeupa kuva ne team spirit. Team spirit yakabuildi kamandiri kuti unofanirwa kugona kushanda nevamwe zvakanaka, unofanirwa kuadjust kuziva zvinoda uyu nezvisingadi uyu kuti munge muchishandidzana zvakanaka pabasa. Pamusoro pavarume vanga vachidzidzisa vanga vachiita basa ravo zvakanaka, vanga vachiita basa ravo nemazvo. Nekuti handingati pane chavakadarikira kana kuti chavakasirira pamastages efilming. Vaitiitisa zvese zvatinofanira kunge tichiziva. Everything, every basic takapiwa tinayo. Saka ndoti vanhu vanga vachiita basa ravo nemazvo uye vanhu vanogona basa ravo.